Polisi haikumbiri but nyaya inongoitika ndekuti iwewe ndodi kuchizwa madhiri ako unozwa kuti polisi na7 inenge auya saka kuma 66655 unofanira kunge waapa nzvimbo kana wakolekta munhu wako enaiti ogara watora kubaya naye padheni because ukada kuti wozoda kuuya kubva kuma 9 kana kuma 10 mabha vanenge avharwa vamwe vanhu vanenge vaenda kudzimba dzavo saka ungogara wauya kana waona munhu wako short time kana waona munhu wako enaiti ogara watora kubaya padheni. Saka mapi mamwe problems anosangana nawo kubasa redu? Yeah, maproblems atinosangana nawo 1 varume vacho havasi kuda kuburitsa mari anoda kuita bonde newe nemari yaari kuda iye kwete yauri kuda iwewe. 2 vamwe vacho havadi maprotection zvezvokuti izvazvo tawa nemusikana kuti unenge uchida mari then iye ari kuti nini mari ndinayo but kana uda ndikupe mari yakati ngatiitei zvisina protection saka pamwenewo zvine zvakaoma mba munosina kana pekutotangira unozongoona kuti ganingoro wesuicide wozongoti but one day haribva rarwarisa ndo zvinozongoita but vamwe vacho varume havadi maprotector havasi kuda kuburitsa mari isu teichido mari tine mhuri dziri kudzimba senge ini ndine vana 3 one ari grade 6 one ari grade 4 one ari kuenda kuECD izvezvi kuti ndikwanise kuwana kana 20 yese kuti ndivatengere chikafu ndigotumira kwavari ma 1 saka unozongoti ukawana ukamuka business kekungoito ini ndotengesa hangu mazai akaboiliswa ndikambotengesa tengesa ndozobatanidzwo mari yangu yemazai nemunhu wangu enaiti ndowana kamari kari nani. Night inenge ichiita mari? Night inini yandee ndichida hangu ndakazvimira ndee ndichida 20 asi but 20 manje haisi kuzobuda parozongobudawo ma10 ma12 iwayaya pamwe mwoto kuti ndoto kuti ndine 5 mwoto kuti ndine 7 kana ndine 5 saka zvinokuendera nekuti iwewe uri pahari nemari zvakasvika pano. Kutaura chokwadi zvamwari chezvizvezvo chihuri hachina kwachinombotiyendesa taneta nazvo izvi haisi nyore kuti munhu unobva kumba una munhu wapromisana naye kuti ndiri kuuya ikoko unomira pabhawa kuti mwana umwe munhu achauya ondikecha kwaakasauya ozondikecha plus haisi nyore ungoti murume wese newe wanenge wakaita sei uchingoenda nawo uchingonoitwa mwana ukuita zverafu umwe ndaanokuita zvakaita sei umwe ndazvakaita sei zvichanakidza izvo zvamwari chezvizvezvo paroda plan plan b ndo yatakuda because chihurezva inini ndakazvimirira hangu side kwangu chihuri handichanakirwe nacho. Hamuna mufu wamunozvangarira kuti pane dzimwe mbingawo dzekuti hadzirwadziwe nemari anogona kutongoya kusvika kuti ndepi bo awadi ogona kungokusira mari pamwe asina kana zvaatombokuita because unenge uchiitisa naye because chinombotanga chiri chihure cheukechanaka achikupa mari achidi zvozosvika panguva yekuti pamwe pacho ane mbinga kutombouyo achingosvikorova asina mari ozotomuso anenge awana kuti mari omboyo ombokusipaka saka zvinenge zvingoenda yangu inenge isinyaya yemari but yekuti munozoita attachment maclient zvakafanana neuyu okufadza ichaizvo zvokuti munozopedza mangu kuti magara chero mari yenyu muinayo munongoti ndichaire komana ya ipapapo pane pa2 because ndiri munhu kandine mafeelings ndozodo because izvi zvechihure inyangoti unofanira kuti pamari ndokupa bonde raunenge uchida but pane time yaunonzwa kuti ndikuda someone wandinoda pane pamwe paunyatsonzwa kuti nhasi ndikuda bonde remunhu wandinoda saka client ikandinakirwa kabo kana auyawo zvake musi wacho ndiri kungobudawo zvokuita tini ko maane time yakareba zvakadii muchiita basa iri? Inini ndane 2 years. Zvakatanga sei? Ya inini zvakatangira pakuti murume wandanga ndakarorana naye ndakasiyana naye nenyaya yekuti anga kuita zvemadrugs asingandichengete kumba asingagari kumba kwacho aiti ndiri kumusha ndagara kumusha unonzi kwachihoto akaenda kuHarare oenda unoti nyari kwendichararama nemari icho ndichidini then ibva ndawana basa ndatanga kushanda mushopu ndashanda mushopu meme ndakuchengeta mari yangu yakwana zvandaifungira ndobva ndavhura shopu yangu yegrocery kunonzwa kandawo uko kwachara kuko ndavhura shopu yegrocery ndaienda kumesina kozi ndandine passport madhezi acho ndaienda kumesina pamwe pacho chinohodha hembe nesipo chichinchiya nazvo saka muzukuru wangu bva nditi goko andi yekuJoburg timbonoshande then mubooster staff yenyu wandibvoswa zvinhu zvakachipa pandaina nemuzukuru wangu saka ndasiya hanzvadzi yangu inini mushopu imomo vandanogara 3 months kuJoburg pandakadzoka ndakawana mukomana apedza basa kusina mari kusina chinhu vandabva kwakandabva ndakuzogara kudema kuno saka kudema kundagara kuno kundandisina kana zvimwe zvandaikwanisa kuita kuti ndiwane mari ndo pandakatanga kuenda ndichimbonomira pamusoro ndichimbojenga ndichimboenda parima ndichimboita sei pedzira hata kutongoziva kuti staira racho ndo ratopo ndobva ndangotanga
ndatanga bva pane pandakamboenda kunoita zvekutsvaga mari kunonzwa musiwa uko ndakaitwa rafu nemwe murume zvokuti ndakadzoka ikoko ndikasvodza uyu musikana wetalend ari kutalend ndikasvodza talend kuti inini chihuri handichadi uyu ndakasvomudza ndakasvoti chihuri handichadi zviri nani ndibhoilise mazai yangu ndiite zvekutengesa mazai tala akati manje zvinobuda ndakati ehe zvinobuda because pandakabva ikoko ndakabva ndakati uya ndatenga makireti angu emazai bhaketi rangu chichi bva ndatanga kuti zvekuti akanditi ndoda short time anditi but ndainga nangoona kuti munhu anenge ari rafu vandatomuti nitonitenye zvokuti short time marino ndati 10 ndakamukwidzira because ndaisada abva handiti 10 yacho ndinayo pane vamwe vanhu panzvimbo vanozvitendwa vana makuru vanhu vanenge vachitonga varambiro zvavanenge vachiita bva ndamuti 10 zvikanzi bo handei bva taenda kuroom kwekwe tasvika zvikanzi aina handigoni kuita sex mune light ndikati manje kana zviri zvemurima ndiye ndisingatooni kana zvisingaiti kuti tiite light riri on ngatisiyana nazvo zvikanzi musikana iwo nda kuonererwa dzima lai ndikati alight handisi kudzima zvikanzi orit bo chindipa ndipfeke ndikati iwo kondomu ndokupfekedza ndei bva ndamupfekedza pakuita bonde pachaita zvekukigiridza zvekudoti protector rachiri chose ribvaruke vanatokuti kwawo bo here uri kuitewo zvikanzi bo ndikati hakuna bo yakadaro kana uri kunoda usi kunakirwa iwe gara wasiyana nazvo hanzi aiwa bo ndaita ndibva ndati bo atanga futi kuita abva adai oroko rake bva abvisa kondomu ini ndabva ndazviona manje bva ndamusundidzira bva adonha pasi zvika ndakumamisa ini ndakaona hora ndakaonedzwa hora kubva mangwana acho ndakabva ndapeka ndakauya kunoko ndikati andiroora anditi saka handina kuproducer ndidzosere mari yangu bva ndatora mari yake aunzaona kuita chikapa chandanchida futi ndidzosere mari yangu vandamudzosera mari yake mangwana makuseni bva ndangomuka ndakaita sei ndakabaya zvangu kunoko ndopa ndakabva ndasvikotanga kuti hangu zvekutengesa mazai kwete kuti handichahuri ndikaonawo pane zheti rine kamari karibo ndoita hangu madhiri angu asika haina ndichanakirwe nazvo zvoda bvunzo shotemi mari